Tinokudokesai mabuja akanaka tauya nadzo nhau dzozuwa rochigumi noshanu mwedzi uno waiyendira. Rekai titande ipapa nyaya iri kuburika kutanda nyasi. Ipapa no Zim Live bepanhau riya ropadande mutande wanhu wakaenda kuPrikabhu wakaenda nokuti zvanga zvarungiwa naiye Owen Mudhan'uve. Owen ndiye nyakuronga kuti zviitike asi agoseenzesa wabiyache wari makurukota wehurumende kumatunhu provincial ministers pachirungu kuti wanyepa noma MP kuti waende kupurazi kwamunangarwako. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichienda nokupi. Zvinoramba zviburika zvimwe nezvimwe tinenge tichizokunyepai. CCC ma-MP agotanda ipapa kuda kunyepera kubata vanhu usu wachinyora tsamba yawanga wari kutiwo tiri kupikisana nezvakareketiwa naiye Jacobo Mudenda kuti iye Mudenda anga aripo sodenda achiita zvinhu zvisingaite kuitiwa nomutungamiriri wedare reparamende zvokutsigira nokureketa nyaya iyo ED 2030. Tiri kuziva hedu zviri kuitika chaizvo. Wakuzama kuita matandanyadzi kuno wanhu wangwara mhanduwe, wanhu vari kunyatsa kuona zvese zviri kuitika. Chimwe chiitiko chaita kuvhundutsa vanhu kutoti ipapa hurumende inenge yange yakatogadzirira kare kuti kuitiwe zvinhu zvokuvhotesa vanhu nokutoti wozeki wakatoisiwa mari namuturi yakatoti makutukutu chaiwo okuti wagoite zvokuvhotesa. Iwe pakanyangariwapo unobva watoona kutoti zvinhu zvagara zvakarongiwa kare zvese zvainyepiwa namunangarwa zviya pwito dzagoreketa dziya kuti inini ndichasiya kana ndatonga makore 10 ndichabva ndarekera ndobva ndadini. Panga paribe paye manyepo ega ega zvinhu zvawanga wari kutoronga kufunga unhadzirira kuno anga wachenjere kuita saHamani kagogadzira matanda ache kuti agororere Modhekai kuno ndiye akazopa kwidziwa ipapo. Rekai tione kuti zvichapera papi. Kwaburika apo kare nyasi kwaita nyahwa kumasoja wehurumende kwaimwe akasiya basa anonzi Major General Solomon Siziva anga ano makore 60 kwayagwarashiwa nokenza mhanduwe. Kwayapfira ikoku Josiah Magama atongogara bharaki. Rekai tione kuti tiri kuenda bachere iko kuHiroseka kwauko kwazanu. Akambenga ari mudzimai waChiwenga Mary Mbaiwa kwai nyaya yache yekuti wakomana chindirekerai kundiendesa kumatare nokundididi kwai aramba kutambiwa mhanduwe nokutoti ipapa NPA wachuchisi wanga waribe kuita zvawakanzi nomutongi wedare wagoite kuno wanzi wabenhuke musi wechishanu. Tikaiti zvione kuti ndizvo chere zvichaitika kana kuti chinoramba chindori chamutengo revhiri rongoro. Toramba tikunyepai kuti zviri kutekaira nopapi chaipo. Nozuro manhoko kwagoburika masoko akareketiwa kuti kwai kuno mumwe anga ari mukoti akapfuriwa gumbo akapfuriwa chija mhanduwe pakanyangaritsa apo. Kuno kwai agopfuriwa nomapurisa oCID anga ari mumotika yorudzi rweFortuner wanga wari kudzingirirana nomatsotsi. Kuno heno kuti zvakaitekaira sei. Mabuja pakanyangara tikundosvira kuti akone kugotekaira nomakumbo yache sokare kana achinge arapiwa. Heno kuti zviri kumbotekaira sei tinenge tichizokunyepai hedu. Izvozvi ndozvinhu zvinorwadza izvi. Magweta anoita kodzero dzevanhu atowana basa ipapa nokutoti vanenge vakutoendesa hurumende kumatare kuti munhu uyu abhadhawe. Wakomana zvakaita kuoma chaiko. Herald yagoburitsa kuti kwai kuno vanhu 11 wasungiwa kutora mapikicha paita tsaona. Zvanyangaritsa mhanduwe. Zviri kundoita zvibodzi zvose zviri kuitika zviya zvovanhu vari kusungirwa pokare zvaimboitika mazuva achihuri kuti kunonzi tipe reflector, tipe spana, tipe pinjisi, tipe chino, tipe zvino zvokuti zvinzi zvinotekaira zviri mumotika zviya. Vanhu vanga vambozorora kubva 2017 zvanga zvambotonodziwa kuno zvaabenuka pokare pakanyangariwa apo.
Wamwe wakuru wemakombi, waridzi wemakombi vari kurwadziwa fani taita kuyaura mhanduwe zviri kuitika zvokutoti iwo wakuru waye vanouya koshungurudza vanhu wachiti tipei mari yokuti mubvumirwe kutenderera muno makombi enyu. Vari kutora mari inoita zviuru mazana matatu omari yokuamerica, 300,000 US dollars pasondo ribodzi mhanduwe. Mujiro wakadari mari mhanduwe wakaita kunyangariwa. Ukaona madhabhura kubhura miriyoni pamwedzi mubodzi, manota heno kuti zvirumbotekaira sei. Asi kulinga kwedu pano wakuru vanenge varimo imomo, saka zviramba zvienderera mberi, nekuti mungatadze kundinyepa kuti pane vanhu vese vari kutyaira makombi wawo kuribe kana iwo wasoriwo nyika nomaitira vanoita aiwa vanenge varipo asi vari kundosiya chikonzero. Wane wakuru vari kutovati dipfama hako nyarara ndikuzviziva. Pakanyangarapo kuno makurukota aenda kunyika yoRussia paino hurumende vari kuenda kuti wafundzisiwe kuti mbare musika yoitiwa sei. Kuti bata kuusu mhandiwe zvakunoita heno madhira watekaitira vanhu nokutoti mbare musika yacho handiti yakutopera kuwakiwa. Moda kutanda kofundzisiwa kuti chinhu chakapisiwa chinozotanda kunadzirisiwa sei kuti chiitiwe chinhu chochimanji icho chakutopera kuwakiwa. Imi ngavarekete tusvinu, ngavarekete zvawaendera chaizvo zvichaburika hazvo. Munondoziva kuti paribe chinoramba chakaikiwa pasi pezuva pano. Rimwe bhazi ranga richienda kuairport, mhanduwe vanhu vangu vari kuita kujamba nopamawindo kunge mapfene, raita kubata mwoto. Idi zvakaita kuoma chaiko, rekai zonzi ngarimoto, zvakaita kunyangariwa. Asi tiri kufara kuti paribe hakuwadziwa, paribe hapfamu. Tiri kufara pokare kunyepa yekutoti nyika yoZimbabwe, nyika yoGhana, nyika yoKenya dzaisiwa panyika dzisingachadi kuti vanhu vari kuenda kuchikoro choUniversity of Alberta waite kunyora bvunzo dzechirungu. Tikuramba tichizvitenda izvi ndozvisvino. Mabuja ukaona zvadari itai mutsvake nzvimbo wakuenda kuchikoro. Pachikoro chichi zvinhu zvachipa nokuti bepa irori rochirungu riri richadiwa. Munoziva kuti bepa rechirungu rinorwadzira kuti makore mairi akapfuura watonzi ichi chapera basa ichi, nyora chimwe. Haidiwi. Saka rekai titende izvozvo zviri kuitika zvinhu. Kwazoburikapo kare imwe tsamba yanzi iyi kwai ndio chokwadi yabva kukambani yoZhongtong ichireketa kuti aiwa mapwitu kwai mapwapwa ari kureketeka kuti kwai takaroramba takati taakusiya basa muZimbabwe. Chokwadi chaicho uchachiziva pamhandiwe kuti ndizvo chere kana kuti zviri kutekaira sei. Heno tichagoramba takaringa peno tikazobvumiwawo kusvikapo tinopasvika tichiona kuti iZhongtong iri kuzhonga chere kana kuti yatotongora ipapo ichibva yatekaira. Toringa dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno Daniel Chapo agopinziwa aitora mhiko dzokuita mutungamiri wenyika. Ramaphosa ndiye anga ari munhu anoringisika hawo dzasi kuAfrica. Mbodzi anga ariko nomakurukota achemairi. Unobva waita kusaya kuti wakomana kana wamunangarwa chaiwo waribe kuenda. Ramaphosa aenda nevanhu vatatu kuita vanhu vatatu vari kuenda kubva munyika yeSouth Africa. Heno kai tigoramba takazviringa. Wakuru weSouth Africa vari kuti vabereki itai mutsigire vapwere kuenda kuzvikoro kwavari kuita. Zvikoro zvavhuriwa nyasi kwai watsigirai vapwere wakone kugoita zvinhu zvinu kana waenda kuchikoro komo. Bato roAction SA rabatana nokamwe kanonzi Forum for Service Delivery. Wakutonhadzirira mhandiwe gore ra2026 gore riri kuuya kuti musarudzo wagoone kuti waboya tuzvinu. Rekai tione kuti wachazvikona chere izvozvo. Nyaya yahwadza mhandiwe yaita kuvhundutsa vazhinji izvezvi. Nyika yeSouth Africa iri kusaya kuziva kuti chii chakatora nzvimbo kuSteelfontein mugodhi uya
kwaboeka mitumbi inoita 40 yanga yakutoora mhanduwe. Mapurisa abva atoti tabva tamira. Izvi zvakaitika kubva musi womuvhuro watora mitumbi inoita 40 78 pachirungu. Mhanduwe pari zvino apa. Rekai tione kuti zvichapera sei. Asi kuchekeresa basi kwakaitika ipapa. Rekai tigoona ndipo muchatoona wakuru womugodhi vari kubhadhawa makutukutu chaiwo mari. Mhanduwe haidihwi zvakaita kuoma. Mweya wakapfai dai yazorora murugare. KuNamibia vari kutsvaka ipapa kambani yoDundee Metals kuti kwaiuye ivabhadhare nokuti yakasiya yakasvipisa nharaunda yavo. Rekai tione kuti zvichaitika chero izvozvo. Makambani aya haidihwi, anotoda kuramba akanzisika chaiko kuti zviite zvisvino. Apa chiya chiumbiwa chakaisiwa Akufo-Addo wokugana akabuda basa makuno yano chapaziwa mhanduwe tafara chaizvo. Anga anyanya kuenderera. Unozviisira chiumbiwa iwewe kuti zvaita sei. Rekaoma vanhu vakunyepe kuti wakuona waita tusvino. Tikuramba tichizvitenda izvi. Nyasi pokare tiri kufara unyepai kutoti kwai waIsraeri ivavo wari kuzviti waIsraeri ivavo pokare noHamas aiwa kwai waHama noHama manje wabvumirana kuti ngatimboisa pasi pfuti dzochigwagwagwa timbomire timboita kudepfama. Zvakanaka izvi. America, Egypt noQatar kwai ndo wanga vari kuita anasahwira vachienda uko vachibenhuka vachienda uko vachibenhuka. Tikuramba tichizvitenda. Rekai tione kuti zvinosvika papi. KuEl Salvador mutungamiri wenyika ikweyo agototi vanhu 75 kubva muzana warimo munyika 95% pachirungu kwaida kuvabhadharira magetsi nomvura mwedzi uno waJanuary waandira. Kwai aiwa gorekai kusha tiruda kukuitirai tusvinu. Kamu ndo tusvinu utu. Rekai tirambe tichivarovera manja wakuru wenyika ikweyo. Ndo vanhu vari kuziva kuchengeta vanhu wavo. Aiwa tiri mumufaro iwoyo mhanduwe. Rekai tigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu mhanduwe onhawu.